Adongotoa picture mfano wa 2 minutes. Kana matupedza vovhavhara makumba. Ndiani? What? Ndia. Craig. Craig ani? Po. Vovharei. Kumbira ndisana ngore maso. Ndiri kupfiwa pamwana. Ndikubira mambo kuti nditaure nemwana. Hama dzemwana. Ndini sifa raita mind sifa. Mwana uyu pane munhu ari kumushandisa. Uri kundinzwisisa? Uri kushandiswa mwana uyu. Uri urombwa. Uri kushandiswa mwana uyu. Kuti inherera. Mandinzwisisa. Watora advantage yekuti mwana uyu haana vabereki. Saka vari kutishandisa mwana uyu. Kumberi kare. Asindazona mwana uyu akarapwa akapora zvichadzokera pamuridzi wazvezvi. Munhu akaita chinhu ichi, munhu akaita chinhu ichi ari kuzwa mandinzwawo, ari kuseenzesa mwana uyu zvisiri izvo. Uri kundibata zvakanaka, ari kutoshandiswa mwana kuti zvangu zviite ndichishandisa mwana nekuti inherera. Asi denga rine kutaura. Uri kundinzwa baba? Denga rachema chema, mandinzwa. Nevafi vari kuchema pamusoro pemwana uyu vakamutarisa kuti sei maita chinhu chakadai pamwana uyu. Mai makanditarisei? Muri chichi? Ndianzvadzisi wacho. Muri sisi wacho. Mudimbu rimwe nemwana uyu. Asiyana mai. Baba ndeumwe. Baba ndeumwe chete. Mwari uri kunditi mai makanditarisei? Mubatsire mwana uyu. Musaregera mwana uyu. Ndaona maruwa neshamu wani hedzinzei. Ndinonzwa. Shamu yakakura. Mwana uyu haana chaanoziya bo. Wamuri kuitira utsinye wakadai. Haana chaanoziya. Mwana haana chaanoziya. Uri kuitirwa zvinhu izvi. Uri kundinzwisisa? Mungaita here urombwa wakaipa kudai pamwana muduku wakadai? Unoziva warya sadza ngani? Ndati ndibatsire mwana uyu. Ndiani anopresenta kuti ndikwanise kumutaura zvandichatau, ndimukwanise kumubatsira. Ndoda vanhu vakuru. Ndimi baba wemwana uyu. So far ngangoti ndini baba wacho. Ndini baba wacho. Kuti kana munhu anobatsira kuti ari mushandira munhu ngauyu auyi ari Mara usaite shunguba. Kudozi mutambire zvidotaurwa nemubatsiri. Mazoera maradza. Kuzi makashingere kugamuchira zvidotaurwa nemubatsiri. Ndakasununguka. Saka nga chitwa ubotira zvimakasununguka. Mochidaira. Kupera zvinopera izvi. Zvamunoda kuita. Uchaenda naye pasango. Woita tsvina padondo. Muri kundinzwa? Aita tsvina yake pasango, pain silver raita. Asi ndaona ndaona baba vake vachibhururuka mumhepo vachichema kuti ndozvamakandiurayire kuti mwana uyu asangane matambudziko makuru akadai. Munondinzwawo?
baba acho pachezvake vari kutoshandiswazve mukati memusha wakaberekwa mwangu. Baba wake mpenyu. Ndikuti ndaona ropa riri kushandiswa. Unorizwa chiremba. Ropa riri kushandiswa. Baba yemwana. Saka ndikutona kuti seburi takagara dai suka. Chadosara chichauya kwazviri. Chichazvizvi. Aiwa, chiri kutouya. Ndosara titi mhanyi kuna changamirwa tibatsiro kuti pane vanokwanisa kutibatsirawo nezvimire zviro izvona itapera. Tasara tisi basi. Chiri kutouya. Chinoda kutoti ashandwe zvinopera. Hazvitadzi. Zvinoda kutoti ashandwe mwana anoita right. Asi zvinoda kuti zvidzoke kumuridzi. Ari kuita chinhu ichi. Asi munhu iyeye haasi kutoda kuuya pana. Hawi. Ari kutoramba. Taida kuti dai zvibhira mumubata awe mumusinge nemweya muchena auye azvitoreka. Kana kuripa muchiripana muripo iwo. Saka pane chatorikura kuti kuripana munhu abatsirana nemunhu. Savior mind moshirika zvakanaka riti. Tichana rubatsiro tinokwanisa kuwana. Savior mind moshirika zvakanaka riti. Why Savior mind moshirika hereja Savior zvakanaka mambo. Tatenda changamire tatenda ishi wangu no riti mind Savior riti mind Savior zvakanaka riti. Why Savior mind zvakanaka riti zvakanaka mambo zvakanaka changamire. Pane mweya uripo vana mhayo uri kutenderera mukati memusha wenyu mandinzwa pain siva right mind Savior ndo uri kusundirwa na uchideura ropa kudai munondibatawo pain siva right mind Savior tiri pakati mind zvakanaka riti. Why Savior mind hasina nzina ishe ndinofana kutokupai munamato ukuti ndikubatsire nekuti inene muri kutofambira mwana muchatosangana nematambudziko muri kundibata nekuti vari kutoti dai atofa futi zvakadaro vavhara dhoo mukuona kubuda kwataita kudai vamwe wasara hawana kuita simba rokwanisa hawana simba ratawanawo rekuti tisvike naye panapa taroni zvaidiwa apa changamire mhepo iyi ndaiona irimo mumusha inotenderera mandinzwa pain siva raita mainda siva tiri pakati mainda itori naari kutoigadzira achisika mandinzwa utori nezvinhu zviri kusveta ropa mukati memusha wavo zvironda zvesai mwana wakananzwa nezvinhu saka unoda kutorapwa kuti mwana aite right asi mwari wanditi unopora mandinzwa mwari anokuti asi mukasikirei kuti adini apore mwana anoita right nekuti vabereki vake vari kuchema makore kuti tiri kuvharwa dhoo tine here chatakabata muri kundibata ende hapanawo shuwa asi kuti kuurayiwa chete saka imimi mashinga chibatsiridzai mwana kuti aite zvakanaka. Savior mind zvakanaka riji zvakanaka mambo right zvamuda kuti muite muda kuti mutore mwana uyu muchaenda naye kutoireti oita tsvina mosudurudza tsvina yacho paitira ipapo motaura kuti ndiri kuda kuti zviri pamwana uyu zvibve toda kuzvisudurudza pasaiti muri kundibata zvakanaka motora ivhu iroro yepapa asudurudza pamasudurudza ipapo mandinzwisisa munonditsvagirawo muchecheni sori ndakukushandisai mushonga wechibhoyi handeno ndobvumirwa here kana kuti ndozoita ndega here kana kuti ndokuudzai munoita zvakanaka tibatsire inini kupanapaka ndinotoshandawo i2 days ndatoya kuweekend kunokuwo toona kutoto mwana uyu zvishuwa mande ndinge ndakutoenda kwa ndinomuka kuma 4 ndibate mapombi kuenda kutauni but manhira anoyana 6 sangwe kuti ndionane nowamuda handina ndiona wacho nditoonane nawo zvichitogadzirika vanenge vachida kubatsiridza mwana uyu hanzvadzi yacho mushonga wacho tokupai hanzvadzi yacho ndoikwanisa zvipi tete wacho ndo wari apa adzitarezva munokwanisa uyawoita zvekuti here wokutsvagirai mushonga here kana kuti imi mutarwe zvekuenda kundoita here munoda zvipi hatitsvagirei kutsvaga ndokwakanaka ndinokutsvagirai mushonga asi ndakutsvagirai musati mamuisa mushonga iwoyo munoita zvakataura motora ivhu rebaitira handitika mosanganisa netokorochisoti sauti yeredizo momugeza mapedza muchimuzora mushonga iwoyo mwiri wese mandinzwisisa panopera mazuva 4 kana kuti 5 munoona zvaoma
asi zvinofana kusurudza kwandaita kuda kudzosera kumudzi wazvo. Toda kuti zvidzoke. Moita izvozvo zvandataura. Mukaita nemo zvichingoenda kunoti omei zvabuda ikoko. Asi ndinoona kuti maifana kuzodzoka mamambo. Mambo ape masamanisi mese mubatwe sedzinza. Munhu yatsvete izvi. Ndizvozvo mama. Azvina kunaka. Ndozvati tichida gozi apa tinokwanisa kuzviita but anogona futi kudzoka. Aiwa munofana kudzoka machangamire. Munhu yabatwe nemweya ingadai tanongedza kuti iwewe ndiwe uri kukonzeresa. Exactly. Tanongedza kuti iwe ndiwe uri kukonzeresa. Osechwa. Hatiti changamira unopa mapurisa amambo kuenda kumba kwake. Aone kuti uri kuita nezve. Nekuti ropa rebaba yemwana uyu ndariona riri mbodho. Muri kunizwisisa. Saka pane nyaya pakaipa pari kudiwa kuti muite saizvozvo. Ndipo kuti dare renyu ridini risununguke. Pasina izvozvo hapana upenyu munopera. Tese tinopera. Kupera kuti tsvai ndo zvandiri kudzidziswa matara. Zvita ndiye. Ndiri wazukuru. Asara. Manzo zvandakutaurirai kuti imemi munoenda munobatirwa nasekuru yenyu. Munobatirwa ndichangamire. Hamukwanisi kuba kuvasunga kuti vauye kuno. Asi changamire ndiye anokwanisa kukunyorera isamanisi rekunobata vanhu vese vauye pano padare. Nyaya yenyu yoipinda pana chiremba. Chiremba unongedza munhu ari kushereketa. Ndizvo zvochaita. Handizve tinobvumirwa kunongedza kuti baba imimi muri kuti zvakati pamwana uyu. Handiti muri kundizwisisa. Kana maita saizvozvo ndokuti dare renyu rijeke. Hatisi kuti tinosamanisa chitokwanisa kunyorerwa ere izvizvi. Basa remapurisa risiramo. Tikabva panapa munoenda motoona masamanisa wacho wese. Sadoti imi chitoziveka. Mukabva panapa mobva matora matata tokurifeya kuna masamanisa. Sauti yataurwa muri kuiziva ere? Mabvunza ere? Sauti munoiziva yataurwa? Chocolate sauti. Chocolate sauti tikaenda munyana nyakasikana. Ndingurudzai pana mbuya ipapo zvakanasa kuti mobva muinera kazi musaitire kufungidzira. Ndanopodzesa manzi musazokanganisa. Kana musina mungoti futi rifei kuti mbuya tatipedzai zvese mbuya pedzai. Aiwa izwa izvabereka andi mbuya wanga wakukumba kuti mbuya tibatsire kutsvakira zvese. Andizovataruka. Ndandopoti sinzi mbuya wanga wabvunza wakazi aiwa imi chitibatsirewo zviperi. Saka iwo ndo watoziva zvese zvita sei. Zvirudiwa pakugadzira. Asi zvikakubhadharawo. Apa mandikumbira una changamiro ndivhurire dana mahara handizve kuti ndodi kubatsira mwana. Asi ndikuvabatsira ndovabatsira sizotaro kadai. But vanozongobvisawo yemakwati. Handizve ere vanhu. Bambo wacho waripo. Wati unoenda kubasa shamari. Tinoda kubatsira mhuri yako. Zvishoma zvauinazo izvo ndiwo ruziva. Zvauri kubatsirwa nekudiki wazvoka kukura kwazvo iwe uri kuzviziva. Haushayi zviri zvitatu zvaunoitawo basa munhu apindawo paapinda. Handiti ubetsereke kuti zvione kuti zvishoma izvozvo. Wozvikona chiko mai nyaya yekuti kapa kugadzira gitande kuti vanhu vari uko vafanira kutoziva kuti mau yako otekenya futi chi. Wakabudawo wakaenda musowo mune mauzoenda mauda kubatsirwa zvemwana muzonge matsvagawo kana zvamunotsvakawo zvongouyawo nazvo muchingoti uyu yanzvadzi nehanzvadzi. Kuna vamwe 2 vari kumba wasara vasikana grade form 4 negrade 7 akandoka kasiwa kakari pamuva. Saka mwana wano wakundo wangu ati totochengeta nabambi Aiwa chengeta totonawo wacho kwa ndo manya kuti mwana uyu kwato. Izvo ndatofunga kuti arogara mwana wendiani. Sofa ndianayo. Ndimnaye. Ndandofati dai zviitaka izvo tadazira vakomana navo. Mukapa phone number pamwe tokosakona vanhu vanokosa kuofawo kubatsirawo kunze uko. Saka imi motora zita renyu mumapa phone number handitika. Then our media vachatibatsirawo pakutsvagawo chi masources kuti zvoite zvireruke andizvoba. Saka arogara nemwana uyu mobva matora phone number dzenyu pawakomana navo nezita renyu. Onini mekuzvitaura izvi mayo sekutara kumamambotaura kuya nditi uyu anofanira kunge achibatsira mwana handiti ihanzvadzi yake uyu ende tinonyatsoziva kuti vanhu veropa rimwe. Saka zvinhu zvazvakanaka ka maikwanisa kumuturira zvimweni zvacho zvokuti tikwanise kubatsirikana naye iye ndiwa ndototemba wacho uri kutotaurwa kumhepo kuti batsira mwana uyu ndiwa chandototemba iye kuti ndisitoripo ndinofanana naye ndiwa nongotaurawo naye
kana iwe wacho warikwanisa kufanana naye iyeyu mwana paumba paripo pekuti unogara asi unenge ada kumonitwa sezvimataura iwe mira ndiriminamato yacho yandoda kuvapa iyi inoda kuti vanhu vaishandise mumuzore nekumushandisa asi kupora akanopora but panodiwa kuti vaite kuisa effort pakumuishandisira minamato yacho ndiwo tizviite zvakanaka kutevera minamato utawo saka hatizivi kuti maronge muri kuda zvitodi vanochibatsirana vari tu munouya motora minamato yandataura mwana wobatsira muchatora foni nhamba dzangu mondifonera moya motora mishonga yacho toda kuzoya pano padare ndaa kupinda nevanhu ivavawo ndivaone kuti vari kuita nezvei vakashatisa zvisingai munodai mwana unozivei hana chaanozivawo mwana ari kutotambura ini ndopama kumuitira utsinye hwakadai mwari unozvifarira here aiwa mwari hadi zvakadai saka nero magwata mamuchitaura aya tione kuti totangira pazvo zvamataura zviya baba mungati tsananguriro here nhau iri pamwana wenyu uyu kubva matangira zvakaita kusvika patawe muzuva ranhasi pandiri panapa ndingati zvinhu zvakauya zvakatunhikidzana one mukoma wachitsikirwa mugoti two mwana achirwara mai wacho achitiza paumba three ndakabva wafirwa naambuya izvi futi zvazvikake chifo mwana kutomona kuti mwana uchiri kungorwara mabaona saka mwana handisicharana mumwanya papandiri saka dambudziko remwana uyu rakatanga sei dambudziko iri rakatanga pakuti mwana aita kakwenya bundu 1 kutaura kwandoda kuita kuti ndikamboendawo chimboona ndabva kubasa zviri kuchinja here diti hazvisi kuchinja ndiri kuti zvikambooma ndiri kunzwa kutsva ko madii mambodai madiwa mambopawo maadvice izvo asi hasi mwana wangu wanguwo mwana wamukoma saka simba chero kuti ndizenge ndichida kuzoita take off pazvinhu izvi izvo ndinenge chimboteererawo mashure chinozomona zvinosvika papi pati pasazosvika apa manje pashata sofa hapasi chanomira musheba mwana wayo ane nguva yakareba sei atanga kurwara kudai ndingati kubva muna February wane 4 months aine mabhundu ake akura sei makore ake ari grade 6 musati mauya panapa makambofambawo here inini kufamba naye handina semunhu anga ari kumbotohwa achitohwa nevanhu vakawanda vachimboendeswa kuzvipatara nhasi unoda kutotanga kufambawo naye kusvika naye panapa mambotaura nyaya yekuchipatara pamakamboenda kuchipatara pakataurwa kunzi kudii kuchipatara vakatohwa naamaini anogara nawo kutaura ndiwo vakatoratidza kuti kuchipatara kwacho vakaenda kuti kuchipatara uyezve vakabatsiwa sei hatisati tasangana nawo tichitaura nezvavo inyangoto ini ndakatongosangana nawo nditobva kubasa nhasi kuchiedza mwoyo wangu inini warwadza ngarara nekuswera shuwa mwana uyo ari kwatsomba kuna tetewo nikachechi saka nyaya yacho yakambomira sei tadii tambotsvaga kuti tibatsirikano kana tikaendawo kuna changamiri kuti tikwanisa kubatsirikano kuti mwana uyo aunodini kupora zvinhu zvinorwadza kuti tinongotarisana tichimona achirwara kudai tisi vanhu vacho alright ndambodzwa pane pamamboda kubata nyaya yekukereke mungati tsananguriro here ipapo kukereke kwavo kwavakaenda naamai vari kuti vakanonamatirwa kuchechi vanamatirwa kuchechi profeti wakataura kuti mwana uyu pane munhu ari kuchikoro ari kumushanjira wavari kukwidzana naye kuchikoro vabata ndokutaurika kwakaitika kuchechi kwavo kwavakaenda achinopiwa anoindi mboyo sekutaura kwaari kuta mwana uyu takazopiwa mafuta takapiwa zvekuti tigezese handiti asi zvinhu izvo zvinodini hazvina kuchinja zvakachinjwa zve1 day 3 to 2 days zvatanga futi saka ndokusangana kwandaitawo nazvo svika ndatosvikawo naye panapa kuti pamwe tikakwanisa kubatsirikano bozi apa ipa pana kuno kumusha kuno anohewe kumusha kuno saka apa pakuvaoni vari kuona rubatsiro rupi rwamunganyanyo kuda zvichida kubva kwavari isusu rubatsiro rwatingada ngerwekuti mwana uyu kurwara kwaari kuita
hatizivi. Kana paina vanokwanisawo kuita chiwano, kana vanokwanisa kuprofita, kana vanobatsira, watibatsiriwo pamwana uyu. Hatizivi kuti chii chiri kutora nzvimbo. Taneta ndachazivi kuti zvichazobva ipapo zvichaenda papi. Saka tachingoti ngatitotangire pane mwana iye tizwe kuti zviri kungoda kungofamba sei zvinhu izvi. Tikwanise kubatsirikana pamwe, tese tichabatsirikana ipapo. Bata ndo nhava yandafambira panapa. So pari zvino mwana ari kugara nani? Ndambonzwa mataura nyaya yekuti mai vemwana vakatiza. Ko baba vemwana? Baba vemwana vaita zvechikorokoza. Vaita zvechikorokoza zvichina makoma muna mutariripo. Tatoone rimwe zuva wakazongodhirikirwa kwacho. Wachitongosiya mhuri iyoyi. Saka pari zvino vana vanani? Vana sofa vana mukoma. Ndo vari kugara pachitembo apa. Pane 2 vana vasikana vainawo sofa. Vachimirirwa namai kudzoka musoro. Manga muchinditsanangurira zvokuti pari zvino vana vari kugara nani? Vana sofa ndingangoti 2 vari kugara namukoma. Chitembo anozi muchiri mukati mekutsanangura baba. Savana vangani kusiyiwa kwavakaita? vana 4. Vese vari kugara panzvimbo imwe chete kana kuti vakasiyana siyana? Alright, tinotenda baba.